Moro yemhuri yeZimbabwe kwese kwamuri ikoko, uyu ndichimhukutira umushesha pansi for the youths. Ndoda kutanga nekuadresa mdara ava vakanga vachitaura vachiita self-criticism on ZANU-PF on its own on the latest conference, kuti zvavakanganisa nekutaura kuti dai tapa Mnangagwa term kuti aipedzise. Hapana kupedzisa term zvavari kuita, nekuti moda kuti apedzise nyika, nekuti tichitaura kudai nyika yatopera ka, vatoipedza kare. Izvozvi tikatarisa pachipatara vanhu hapana maplasta, tiri kushayiwa maplasta. Taona vanhu vatoiswa macardbox muruoko netsoka nekuti hapana maplasta. Then iwe wozouya kuti vapedzise temu ripi? Hachade izvozvo isusu tatambura vana veZimbabwe. Mugabe akatoresign, haana kuramba. Iye chii chiri kumuita kuti arambe? Ari kurambirirei pachigaro nekuti hapana chaanobatsira nacho? Saka anofanira kuenda. Anofanira kuenda. Izvo zvekuti agarisane pasi nevakuru, agarisane pasi naGeza vataurirane, hatidi, nekuti tinomuziva uyu. Handiti nana Ziyambi vakatotaura futi kuti give them crocodile milk. Saka takutoziva tactic yenyu. Moda kuti mugare navo pasi, then mozopota nekuseruko mozovaisira crocodile poison yenyu. Hatidi izvozvo. Musharuka anofanira kuenda. Na uyu chief shumba wenje uyu ngaambomira zvaari kuita, achafira zvaasingazive, zvekuti anotopiwa $200 izvi then omboenda kumbomera ngaambosiyana nazvo. Then chimwe chinhu futi, imimi mai siyai kushandisa vana. Makaenda kumasvingo mukatopfekesa vana mauniform yearmy, vakataka kuti pasina Geza imborelaxa. So this is where we are as a country, kuti makutoshandisa vana as political pawn chess players enyu. Musapinze vana munyaya idzodzo, musambopinze vana munyaya idzodzo. Then stern warning kuna Shaun Mnangagwa, Major Shaun Mnangagwa, iwewe imbogara pasi. Last year it was a warning kwauri. All those series which you had whereby you see a cartridge in the morning waking up in your house, seeing the knives left on top of the sink, that was a warning that you are reachable. Saka, what you did yesterday trying to capture Geza, that was a wrong move that you did play there. You're still a baby to politics. You're a political immature. Gara pasi, usapindire nyadza usingazive iwewe. Unokuvara. Unofira mafufu segonzo. Saka imbogara pasi. Isusu Geza movement azviramba izvozvo. Because already you are playing with a time ticking bomb. And soon it's about to explode. Saka musapindire nyadza musingazive. Naye dai wagara pasi wakataura namdara kuti mdara imboreza naye, it's good for us as well. But wabhaiza nekupindira ipapo, mangwana tichakurakaridza futi. Ndatenda mhuri yeZimbabwe.